makabatsireko muri yeZimbabwe. Icho kwadi muri yeZimbabwe rikandivada pinandira mukati mekure vakupfapfadza nekutsutsura dziri kuitika matima wasanyika ino. Ndinosati muringi makabada chibudi ikoko mungave kuhetsa mungave kumusarabani gokwe plamtima hlembuzi variko kupinga variko kupaiti bridge rekani koshevetsera kuti kunyangwe vakafa kare varimo muheaven imomo simba redenga mukati mekurikidza National FM riri kupindemo machikwanzira mungu apiti mukoma KB kana siya vana madzameri vari kupi vana madzameri vari kudziva remukaka ndoziziva chizokuti muzokuruka kudziva remukaka unokuziva kubudikidza kusangana nani namadhameri Nicodemus Leviticus Simon Peter musakangana kuti ndinozi Joseph kaini Joseph icho kwadi muri yeZimbabwe rega ndingoti nhasi ndakadzibata ndakadzipakata dzandinadzo pano dzandiri mukati mekutaura muri yeZimbabwe ndakambotaura nyaya yekuchitungwiza yewiwi kana ndati wiwi kuchitungwiza munoziva kuti ndarevei pamusoro paizvozvo ndichakupa nyaya yekwaseke yemurume akadhakwa masikati machena ndokubva arasika imba yake kunopinda muimba yemunhu kurara pamubhedha amacheka nyika icho hoyo ndine nyaya yekumuzarabani yemwanasikana ane 11 years anga ari mukati mekutaura kuti nenge akafa ndini nenge ura izvi zvekutaura kuno kwandiri kuita nenge afa uyu ndini asi kuti ndikuzivisei ndichakuudzai mangwana takuita basa nokuti muri kuti akafa izvezvi but asati afa basa tichashanda usiku wanhasi akamuka kuseni mangwana adanga ndichivhiya mombe kana chivhiya nhingi anomuka akatobata ropa racho maoko hishi ane 11 years but pakazoita nyaya ndepekutaura kuti anonditukabirira basa iri ndinhenge ndaiona nyaya yekubudikidza nemwe andikambotaura yemukoma yoshandisa manomuningiza kumba kwako ndoiriko bhati ndiri kuti ndikada kusumudza musoro nonzi ndokusungisa unenge wandinanga ndoziva kuti makatakura makapakata dzakawanda ndoaiti ndawe ndo zviri kudiyana chipinga chodhadhama kune avo vachada kuzokubatai mushure kamechirongwa kuti vakupei nyaya pamwe chete kana vachitsvaga nhamba dzevabatsire munobatika papi icho kwadi muri yeZimbabwe vachida kundibata munondibata panhamba dzisina chipomerwa ndati nhamba idzi hadzinyadzisi inhamba dzinoti 0771 545 025 0771 545 025 ndinovimba ndidzo nhamba dzacho musadzibhipa musatumira mameseji asingakwanisi kupindurika uyezve musandifonera neprivate number ndoda kuti tikataura nemi tigopedza tese uyezve asifoni kutamba ndepi zvakamira sei kungofafaiza takutoenda icho kwadi muri yeZimbabwe ndirimo ndiri mukati mekufamba mukati mekufafadza nekutsutsura dziri kuitika matima nosanyika ino paka muzarabani chiri kuti kudini ndine nyaya mukoma KB yemwana baba vari kuchema nemwana wavo vari kuchema vachiti ndine mwanasikana wandinaye asi amai vake vakafa vakashayika mafiro akaita mai vandiwa kuti izvo vakangotaura usiku kuti izvo ndiri kunzwa kutsva ndiri kubuda ziya ndibvise blanketi vakarara vasina kufuka but iri nguva yekuita sei iri nguva yekutonhora mangwana makuseni vakangomuka vari munhu akaoma vakazotakurwa kuendesa kuchipatara hongu vachisvika ikoko zvikanzizvo munhu akapera kare munhu akafa dokta achibaona kuti munhu akatopera kusvika vaisiwa mumochari vaisiwa mumochari kudaro iko zvino zvipane mwana anga ari pamba apa mukoma KB kana kuti mwana ari pamba apa ane 11 dzokuberekwa but ari musikana mwana uyu ana mai vanogara vachiuya vachimukumbira pamba vachiti ndine kabasa kandawana mwana uyu ari kuenda kuchikoro uyu anofanira kuona mari yemabhuku kukukavhirai mimbaba ona kabasa ndinomupa kapiecework especially maweekends kana riri basa rinoti kabva kuchikoro ndinomupa ndinongonzwa kufara naye chikonzero amai vake ndaitamba naro akazenge akuti baba ndinorota ini nedzimwe nguva ndaane kaviri ndichimuka ndiri kumakuwa but pandinomuka ndiri kumakuwa munhu anozotanga kundiona ikoko ndimai nhengi vanobva nditi kuno kuri kuitei ndanga ndichimukira kumunda kana ndanga ndichienda kumvura pana pauri apaite vanhu vakakuona vari panapa unotaura mashoko akaipa handi izvozvi unopinda mumba vanhu vasati vaziva kuti ndokwawanga uri saka zvakaitika kaviri but mwana uyu zvakazoitika ndezvekuti pakaitika rufu rwemumwe munhu but parufu ipapo akaona aina mai avo vachifamba naye vachichiti kuenda kunovhima vachitori musango but pakati kuenda kunovhima pavakasvika vachinzi tatouraya mhuka yedu akawana mhuka iyi achitooneka kuti makumbo emhuka but paakanoona musoro akaona uri wemunhu waanoziva waakamuka mangwana muvhileji achinzi afa mushure mekurota yakanga iri mhuka kumakumbo ati musoro akationa kuti ndinhengi uyu but achimuka mangwana kuseni
akaonza kuti nenguya afa kusanganisira amai vake pavakafa ndiye akatuma kushandisa nyaya iyi. Saka iko zvino zvimanje pano muka ari kumakuwa kana kuti zvaanorota achiti ari kuvhiya mangwana mukusaini anotomuka ropa racho riri maoko akakatota but muka yanga achivhiya pasina. Saka kune munhu akafa izvo zvimukoma KB. Mwana uyu akasvika pakutaura achiti izvo zvandinoda kutaura panapa ndidi kuvanza vanhu vandakaona chachidovavhiya tikavachekeswa nebanga but ndanga ndina mai nhengi iko zvino zvikufa kwavaita uko muri kufunga kuti vafa mangwana ndopatichakuratidzai kuti ndakatoudzwa kunzi vachatiswa mune imwe nzvimbo asi zuva ravo rokufa ndinhasi asi kwamuri mimi apa usiku mwana akamuka chitaura chiti baba chiuya ndikuudzira zvandakusasira chezvo wopedzera ndarota onai maoko wangu maoko akabuka kuba KB ane ropa ari mumba achitonzisa bati mablanketi anosviba akamira baba wakasuna ropa remwana ruri maoko wanga unani mai nhengi shamari yamama iyai ndiyo yandanga ndinayo. Baba kuti vachiudza vanhu vakutya chikonzero munhu ari kutaurwa nemwana uyu atori mumba vanhu vatorara parufu vachichema ndokuenda kunotora sabhuku ndazvi kutaura mwana wangu haana kutanga nhasi ari kuramba achingozvitaura izvi toita sei zvikanzi imhosva kuti muende kunotaura nositaura mwana uyu nokuti mutemo uri unoramba nyaya iri kutaurwa nemwana uyu munhu wamuri kutaura imimi achakona kukuenderai kupi kumapurisa mukasungwa. Zvamunogona kuita imimi dai matsvaga mubatsiri woita kuti zvinhu zviri kutaurwa nemwana uyu zvibude pachena zvoga. Kana zvabuda pachena zvoga hamusungwi. Ndobva patsvagwa mubatsiri paakatsvagwa mukoma KB kumba kune rufu ndobva kwatanga kuita noise vanhu vaingonongedzana vari kuziva kumba kune munhu akafa ari wechirume afa ari wechirume vana murume yanga anebarika vana vekune imwe imba nevana vekune imba vakatanga kurwisana zvokuti munhu akakundikana kurigwa zvikanzi mutumbi ngadzorere kumochari. Mutumbi uchibva wadzorera mumochari wadzorerwa mumochari baba vane mwana vachibva vatora mukana wokutsvaga nguva yekuti mubatsiri auye. Mubatsiri achibva auya mukoma KB mubatsiri paakauya akasvika pamba asvika pamba ndokutanga kubatsira baba pamwanasikana uyu. Mwana uyu akabva anzi iwewe pachako unofanira kuratidza zvaunoita but usiri iwewe toda kusimudza mhepo iri pauri iwewe. Nguva yakasimuka mhepo ishiya pane mwana uyu imba yebaba yakasimuka denga. Imba yemazengi yakasimuka denga yezvo paisimuka mweya uyu hauna kujaira kubuda woga unobudiswa nababa vachienda kutora mwanasikana but zuva iri wakabuda wega imba yakasimuka denga masipesa zakaputsika. Mwana uyu achibva abuda akati aiwazvo hamunditore musipo regai ndizokutora ichivape pamwe chache nguva yese patinofamba ndimunotungamira akuchitsvaga baba ndokunopinda mumba mukoma KB makanditora bag mumba mababa vaya macho mabviso adenge monga ndio makanopinda akanotora bag rakatora ranga riine mishonga asi mishonga yanga irimomo changa chakawanda ivhudzi raive imomo nekamba yanga yakafutsirwa pasi pehufu but yairarama isina kufa. Baba wachibva washedzera kuti zvamaita zvina kuenda kumapurisa ndiani nemwana aenda kumapurisa uyu. Baba vane munhu kuti kuenda kumapurisa vachibva vadonha kukaya vanhu vachimhanya vachiti taona baba venyu vadonha parod vanhu vakaenda kunotora baba vachibva unzwa pamba vachingosvika pamba vachibva vaita raiti kuchibva kwabuda mhepo yaibuda pamwana vachichinjana mashoko nemwana uyu. Baba vaya vakuchinjana mashoko nemwana uyu but zvavaitaura manje baba vaitaura language yanga isinganzwike yekuti vaiti vakataura ivo mwana uyu aienda mubhegi obudisa zvinhu vachipedza kutaura obudisa zvinhu achiisa chinhu one by one kusvikira mwana uyu akutaura kuti izvo zvataisa apa izvi ndezvanengizvo zvataisa apa izvi ndezvanenge but vanhu vacho vaitaura vese kudhara vakafa kusanganisira mai vemwana uyu vakafa. Vapedza kudaro baba vachibva vanzi tinoda kuti mhepo iri iyabve ichibva yabva zvikanzi baba muri kuziva here pamuri mwana uyu munomuziva here uyu munoshanda pamabasa ipa. Baba vachibva vatanga kuchema zvikanzi no zvakaitika apa inini wangu ndinoziva kuti ndinomuka ndine zvandinoita asi regai ndikuzivise mashoko ekuti inini mushonga yandinayo inini handina kuenda kunotsvaga asi ndakapiwa nababa vangu zuva ravafa verudzi rwangu munozviziva kuti inini zuva rafa baba vangu ndini ndakaswera navo uyezve vakashevedza kuti inini kurwara kwandiri kuita ndoda kupinda mumba nemwanakomana wangu uyu ndikaswera ndina baba imomo ndichibuda imomo handina kuita 1 hour baba vachibva afa ndipo pandikapiwa simba iri asi inini mwana uyu ndakaita kutorota kuti ndiye wandinofanira kuti ndifambe naye ndichibatsirana mukufamba. Vabereki vana vari kubvunza kuti makataura nesu here makakumbira ani ko imini hamuna here vana venyu zvikanzi vana ndinawo asi mwana uyu ndakaita zvokumupiwa kuhope
ndikusaka ndakamutora. So nyaya iyi mukoma KB inyaya yamira kuti iendeswe kwa mambo yekushandisa mwana umwe munhu pamabasa ekuti mwana ne11 yeze aritonongedzera kuti vanhu kutaura kuna kwandira zvituno zvavo zvitatu zvemwana aishandiswa neumwe munhu asi ari mwana umwe munhu. Saka baba ava vaishandisa mwanasikana uyu kuenda kunoroya vanhu vachibva vafa vese vaifa vaenda kunoroya munzvimbo yakaenda but kana vava kunouraya vese vakafa vaitungamidza mwana uyu and ndiye anorota kuti iko zvinozvi ane mhuka yatiri kuuraya asi musoro anozoona ari munhu but pavanhu vese munhu wakakwanisa kuona munhu 1 wakaona musoro anova ndakapedzesera uyu asi mai vake anoti kumuka kwakamuka mai vake vakafa akarota achitovhiya zvakare pakazoona munhu wekupesenda ndopakarota kuti saka vanhu vese vandairota ava ndindaiuraya chikonzero ndaitovarota asi mangwana vachimuka chizoita sei vafa. Muri kutaura kuti baba pavakada kuenda kupolisi kunoripota vachibva vadonha vakanotorwa nevana vakadzoka pamba vachibva vaita right vakatanga kutaura language mutauro wangu usinganzwisisike nevanhu asi baba ava nemwanasikana vainzwanana ende vaiti vachipedza kutaura mwana ndasingatotumwa kuti tora chakati right chii chaibviswa mubhegi chakazonzi izvi ndezvaningi right manga muchida sekunonzi munenge mundasinge mune zvigunwe but achisaoneka kuti zvigunwe chikonzero asari ari mabhonzo chete koita bvudzi koita kamba but pazvaitoroka aenda kunotora achizvigrupa kuti zvoiswa apa izvi zvoiswa apa izvi zviswa magroups vachibva vazotanga kutaura kuti uyu ndinenge uyu ndinenge uyu ndinenge uyu iyi kamba iyi chinoshandisa zvakati asi aizvitora kana baba vataura mutauro wavo vachipedza kutaura mwanasikana woenda kunotora zvinhu mubheki. Hapana ukama huripo pakati pababa ava nemwanasikana uyu. Uripo ukama but vana baba vavo baba vande vaishandisa mwana na baba vemwana vana baba vavo ndo vakomani vanina so ingori family imwe chete ifamily imwe chete asi iwo havana kutora mwana wavo vakatora mwana umwe ya pakaipa ichi muzarabani saka aisati yaenda here nyaya yekuna mambo iri kwasabhuku yamire kuenda kwa mambo andisati nanzwa maybe yaya kwa mambo but pandakapesera ngeri kwasabhuku ichida kuendeswa kwa mambo. Nyaya ndinayo mukoma kepi ndepachitungwiza ndiri mukati mekuitara namukuira vanhu inzwai zvakaitika kune murume ane makore anogona kuve pasi pemakore 40 akaenda kudoro kunomwa ndokubva amwa doro achibva adhakwa kumapasitifu akati ndakuenda kumba amai kumagunde amai kumagunde dzekaisa musutu kumagunde kwako achienda kumba right asati asvika kumba ndokungokondera pane umwe musha uri about 500 meters kubva kwake kuenda kumusha wakapinda ndiye kunovhura doro mubhedhumu pamubhedha kunubu ndokurara arara kudaro semunhu akadhakwa ndokutaka kurutsa plus mukadzi wepamba apa murume wake akaendawo kudoro mukadzi achibva kumvura pindikiti mumba ndokuona murume akarara pamubhedha kuti ndiyetivatsoka akarara pamubhedha ndokuda kuti mabasa tete time pane zvinodiwa kuti mushinjere mashoko ari kuona asi baba akamhanya panext door bedo yamuzondionera mune murume ari mumba akarara pamubhedha pangu achiri pabedroom vanhu ndokumhanya ndokuungana kunosvika kudai sori kuona murume anotogara munzvimbo iyoyo about 500 meters kubva ipapo kuvanhu vangu wandawanda mama pangu chiko chiri kuitika so nyaya ndiri kutaura iyi musi wesaturday inenge ichiri kwasabhuku achinobhadhariswa mukomana uyu but vari kufungiza kuti maybe zvosatira nyura manheru zvosatira nyura pamba panga pasina vanhu mukadzi aita kumvura baba enda kudoro dhoo ranga risina kukiwa here ranga rakangovharwa dzakangovhurawo dzikapinda ibobo saka achibvunzwawo kuti iwe wazvifambisa sei akati kudini anoti nini time ndopakatozomuka paya kati vakomena kudhaka kwacho unoziva ungave zvako vhadigawo katinashegotora uchimwa mumwiro kana isu pakaipa munoti kudini ndechekupicho paseke isitungwiza kurasika dhoo mukoma kepi right chandiri kubatanidza mukoma china kureba chinhu chidiki amai vakaita mwanakomana wavo ndo vari pamba vaita mwanakomana vari pamba vachibva varoorwa vakatogara kune mumwe murume mwanakomana yakatoroora atorere musha wake iko zvinozvi ane vana vanokwana kuita 3 kurati vatorere baba vane mwana vatorere musha wavo mwana uyo akasara kunetseka kuti vana vakewo vane zvaakumunetsa bhatanoda dzinza rake amai vachibva kuti mwana wavo uyandi kuratidzana baba vako ndobvanzi avo ndo baba vakwavo avaratidzwa ndokuenda kwavari zvikanzi wabvunzisa here mai vako zvisvokwadi vakuudza here kana vari mai vako vakuudza hazvina basa chikonzero neniwo namai vako ndozani ndakatama nawo ndizvozvo atogara izvozvi igore rechi6 mwana uyo aziisa baba vake kuswera kwazuro mukoma KB mukoma ndopakati mamai pakati kumwana wavo ndiri kukumira uye kumba
akaoneka vasipo ndokuzoenda kapiri akaoneka vasipo kechi3 akasvika manhero aripo kuti akanzi risabuda mangwana usina kuuya ndisina kukuona asi aidzokorudza ndo pakazoti zvikanzi mwanangu ndakaita mistake baba vako chaicho ndakazovaona baba vako ndiwanenga amai vakaratidza mwana wavo mwana mukomana akura sei atori nevana 3 kuti baba vako ndi avo ivo amai ava vana murume rezvozvo izvozvo vatiri pamurume wavo vakazororwa ende mwana wavo vakamuti vachiri pamba iko zvino zvakarorwa vari kumurume wako good watiwani imwe mhuri ndizvozvo vachibva varatidza mwana kuti avo ndivo baba vako after 6 years vachibva vashedza mwana yakuno ndakazoita mistake mwana paakazotaura ndiwo baba vako akambonotaura nawe ndo pari kunetsa manje kuti nguva yese zvikarangane zviri kuitwa pamba apa ari kuitirwa mababa ava achifambidzana navo ari kuti ndobude here pamba apa kutiodza baba kuti amai vakazondiudza kuti hamuzirimi ndoenda kune vamwe ende ana baba ava vese vari musame village ndechekupisi papa beyonda nyungu gokwe ganyungu beyond deep down beyond deep down beyond deep down oh beyond deep down beyond deep down deep down Maria wadapiro pupa National FM. Baba Isabel hanzi ndiri kufunga kuti murume uyu akaisirwa ka madrugs kubva kwainwa doro kusvika paakazopinda pamba akapfura dzimba dzakawanda sei akatopfura dzimba dzakati wandei sei asina kupinda mudzimba idzi asina kupinda mudzakananga imomo muridzi wepamba baba wepamba paakapinda murume akati kudini ndokusaka nyaya yake ndizokasabhuku kutoenda kwasabhuku reva kuti haana kugusikana nezvakaitika waudzwa namai kuti baba vako ndibhozhongora after 6 years wozoti mwanangu bwera kuno uya kuno kasika checha aiwa ndakakanganisa ndakaita big mistake baba vako ndikanyemba unaita sei baba Isabel hanzi nasekuru atadiswa murume uyu ngaregere wawa Maria ndakatambisa ndichirwa wawa ndikanzi ndaidzorerwa ndichafa newawa zviri kunzi namai ruva nyaya yekugokwe iyo amai avo vari kutsvaga kuda kuti mwana wavo wavo asaite ngozi chokwadi chese vanacho mwana uyo ndewe hanzvadzi yavo chete yei inzwa fedha racho rasimudzwe rasimudza mai fafaidzai papa Isabel naye ndine pano pamukoma kepe aina kureba isi kumhanya vanhu vari kufamba pamba pafiwa vagara dare vakomana toita sei varume tapera toita sei ndokungonyuka mumwe munhu anga aripo zvikanzi matibapera imi miyo ukama kuti sogara mese rogara pasi zvikanzi tiri kupera but vana vachibva vachiziva kuti isusu tiri vana tiri kuti tikada kugara pasi kuti ngatifambei vakuru vanotidza kuti ndichakupai dheti but dheti haribude zvikanzi ho shedzai vamwe vasipo kana vanga varipo zvikanzi regai tishedze vamwe chimirirai tishedze muzara wedu anova ndiwo baba kwandisi baba vauye pano tivaudze kuti taronga kuti dheti rinobuda musi wechingani mudhara iye achiuya mukuma kepi ndo vasvika paka mota zvikanzi nemunhu anga aripo munonditendera here kutoshandira izvezvi zvikanzi zvikanzi munotendera zvikanzi hongu zvikanzi allright handimakwena family matari kuuya ndiani zvikanzi ndo baba zvikanzi tese hande ipapo vanhu vachifamba kuenda ipapo zvikanzi makadii baba kwanzi iyi mhuri yenyu yanzi kwanzi muri kumirira dheti rekuti muite sei kana rakwena dheti kwanzi mapera kufa zvikanzi chokwadi mwanangu mwedzi wega wega kana kuti pagore tinoviga vana vatatu vana vashanu tuchatuita sei zvikanzi allright asi munoda here kuti vanonyogorarama tigoshanda zvikanzi allright zvikanzi allright regai nditange mukoma baba vangu ndishande ndiripo ipapo achisenge munhu akadhakwa kukoma kepi mubatsiri ndokungosvika zvikanzi baba tokukumbira kukuvhurirayo dho makura mubude mazi kuti vhura to zvikanzi mwanangu uyu asambomwira mwira here mukoma kepi achibuda ka baba vachigara pasiti ravo vanoisa kadiki kapilo so nokuti atasenge munhu mupfupika vanoisa kapilo ndokungosumudza kapilo zvikanzi sumudzai siti ndokungobata musi wemukoma kepi kufomora nyoka pasi pesiti nyoka pasi hapana kuiswa mushonga kana chimwe chinhu akakunzi handei vakamirano ndokungoti fomo ndobva yakati kwakadaroko vanhu kumhanya zvikanzi hakuna kwazvichaenda izvi yatopera basa baba vachibva ipapo zvikanziso ndoda kuziva munhu auya panapa nezvinhu izvi imbondipaiwo imba yekuti imbonozorora
ndofa wapinda mumba vachibva varara vachinotesa unodasoka munhu akarara kudhara baba Oshifa, baba Isabel, baba ava vakauya kuti pamba pabatsirwe nokuti panga pachifaona wakawanda pakachitika rufu Yes. vanhu vanga vasatapera kupararira zvokuti baba vambobuda uyu munhu ane mari anombotenga chikafu achida sei vaingobuda nemoto vachidzoka vana vasara kugara pasi komana toita sei honai tikataura dheti vakuru vanotichakupai dheti last time takaungana tikazi dheti harina kuuya tikaungana zvakare harina kuuya ende tiri kuungana parufu pega pega nhasi toita sei munhu yakakatoya parufu apaka ari bhururu atoyaonewa moya parufu kuti andino kubatsira asvike pazvikanzi saka moda kubatsirwa saka makatokwana zvira kubatsirwa zvikanzi moda kubatsirwa zvinoita here zvikanzi takamirira pa zvikanzi chitsvagai dheti kandi ndizokubatsirai zvikanzi pane asipo baba vedu chachawapo panapo ndovabuda nemoto zvikanzi ho vari kuuya zvikanzi matari kuuya ndiani zvikanzi ndibaba zvikanzi ko pavari kusvike pamunotenda tinobatsirana zvikanzi hatifambi baba vasvika handiye kuna baba mota ichimira ka zvikanzi baba mauya baba ndasida kuvhurirai dhoo kuti mubude mumota vangu vachira vakagara ndinoda kuvhurirai dhoo sokuti kune vamakuru anovhurirwa matoka ndoda kuvhurirai dhoo nasi baba saka mukomana munhu murume uyu aita senge munhu akadhakadhaka akuvhurirai dhoo zvikanzi mwanangu asi watombomwira here vachitovhura dhoo achita sei vachibuda zvikanzi right ndobva anodhonza kapilo kari pamusoro pesiti kari kakagara kakusheni ndokuda sekangodhonza siti leso ndongoti pasi pesiti ndokutodhonza nyoka yerudzi nyoka mukoma black ndasingasori kune nyoka dzeblack mukoma kepi kuita maziso matsvuku kudarika angwaya vanoziva angwa darikati kudarika angwa munoziva kuti darevei kudhonza pakaungana vanhu munhu angasina kana pepabheki kana bheki kana chii kuita senge simple zonze kana matitoshandei baba saka nyoka ndiyo yaikonzerere kufa kwevanhu zvikanzi zvamamuchiti moda kushanda kuti madhiti anga achiramba ka ndo zvandashanda izvi ndokurati baba chinozorora mumba ndokurara ndokutorara zvachose vachibva vatofa mubatsiri akati kudini nezvakaitika parufu akati ndodambudziko ranga richikupedza iri ndokusaka dheti ranga risingabudi raigobuda sei anobudisa dheti ari kuzvikonzeresa saka baba ndo waikonzera kufa kwevanhu kunyoka yakaitwa sei nyoka papa unonzi kupiswa nevana zvikanzida kumeka shuwa kuti yatsva yafa yaenda achipedza kunopisa nyoka ndakuziva kuti kuri kutoparara umwe munhu ya zvakaoma ove pakadzekadzeka simudza mubhadha tirove pakadzekadzeka simudza mubhadha tirove pakadzekadzeka simudza mubhadha tirove pakadzekadzeka simudza mubhadha tirove pakadzekadzeka simudza mubhadha pakadzekadzeka reporting to the angel here for Tara. Tapio. What about this bite for the pizza pro? Fana to the picture of driver. Jomanda Wakachu back in the cash. Yeah. Say pretty what am I? Yeah. Then you also really beautiful. Yeah. Walk out for. Say penalty. What am I? Then you also. Rigidi. Baba Isabel nthawe ndo zadiyana pane vari kutsvaga kanhamba dzevabatsiri vakasiyana-siyana right kusanganisira nyaya dzamataura nhasi vanenge vachida kuzokubatai munobatika sei ichokwadi muri yezimbabwe vanenge vachida kundibata munondibata panhamba dzangu dzinoti 0771 545 025 0771 545 025 0771 545 025 ndinoimba kuti ndidzo namba dzangu mukandibata ipapo munobva mandibata ndobva ndasvika panzvimbo tobva tatsodzora kana zvichida kuti tisvike panzvimbo tinotenda ndapota musabhibha se Ezaldo Kaunda pamwe chete na DJ Shugeta Rigidi Go. Yes, headquarters yesadiki inowanikwa kuHabroni Botswana ndo kwairi muri yeZimbabwe. Avakawanda munoziva tunhu twenyu handitika maita basa tatandara zvakwana vandisina kukwanisa kuverenga mameseji mundirekerereko yanenge rawandisa. Rabson Umari wapitira kamustudio kuti acheze naye mwe tata.